Muzinda wemabhizimusi anotengesa zvigadzirwa zvengoro dzemoto, mamota space zvemhando yakasiyana-siyana zvavharwa. Mikova yemashops yakwidibirwa ndokuiswa namo seal kuti pasawana anobiridzira kutengesa maspezi emota. Zvakachakamadza varume nevakadzi vanoshandamo, vakomana nevasikana uye nevaridzi, vachiti kubva chizvarirwo ichi chisionekwi mimba yebere muguta guru reHarare. Mabhizimusi avharwa anodarika 50 kubva mumugwagwa waRotten Row uri muna Robert Mugabe Street kusvika pana Kaguvi avharwa nevakuru vekanzuru yeHarare. Nhasi muswere wese yanga yangove dzvoko kutarisa kuti umu ndimo mataishandira. Apa ndipozve panopera mwedzi wanyamavhuvhu panowanda vatengi, asi zvese izvi zvashaya basa. Zvavharirwa zvacho zvinokunda ngoma kurira zvichinzi koinga isu tinoshanda nekushandisa mashops aya atinorenda kuvaridzi vavo. Tine mashop license, tine matax clearance, health certificate, inga zvese zvinodiwa tinazvo 1. Tataura nevashoma, inzwai kushorwa kwaitwa chibaba chekanzuru kune avo vabvuma kutaura. Vazhinji vanga vachiwanda kamera pamwe pacho vasinawo mashoko ekutaura. Inzwai. Zvakaafekta zvakadii zvekuvharirwa mashops izvi? Ichokwadi isusu sana makanika taomeserwa zvakanyanya. Izvo tine tagura motikari dzevanhu maspezi avharirwa. Saka tochidii kuti motikari dzevanhu dziende nekuti ndo vanenge vaine zvinhu, mashopu acho avharwa. Saka zvatirwadza, hakuna kwatichaenda. Motikari dzevamwe vanhu hadzichatorara mutaundi because hapana kwavachaenda nekuti maspezi acho avharirwa. Inofunga kuti zvingaitwe sei in future to avoid such confusion? Sekuona kwedu vanhu vane mashops ava vane malicense avo. Uchenondora license vanoti inspector ari kuuya kuzoinspecta wozopiwa license. Vakainspecta chii kana nhasi vari kutaura kuti ivo takuvhara? Vari kuratidza chii kwavari? Havasi organized. Saka hapana kwatiri kuenda kana tichiti inini ndakubvumira kuti ita business racho nemangwana harichaende mberi. Kurova kuti mhuri dzakutoparara. Sesu wana makanika kana tikanga tashaya chekudya, unongoziva kuti pfungwa dzinokonzera kuti munhu uzopedzera waita zvinhu zvakawanda nekuti takutambudzika. Izvo takatopedza vanhu vakuenda kunotsvaga kunhu zvinodhaka zvakawanda zvatasingafanira kunge tichiita. Mashoko enyu ekupedzisira nekuda kwekudisturba kwamaitwa nebasa renyu. Ndinongokurudzira kuti vekanzuru ivai vanhu makarongeka. Kana muchiita chinhu zivai kuti muchapawo period yekuti vanhu tikuda kuti murongeke pane ichi neichi, pane kuti mungouya muchiti imi takuvhara. Iye zvese tobhadhara nemarensi takutotambudzika kuti toenda kupi. Zvamakuita zviri kutotadzisa kuti tiziye chirongwa chenyu chekanzuru. Toti ndimi varidzi venzvimbo yeHarare but makuratidza kuti imimi wacho hamuna kurongeka. Ivo vane future plan yesmart cities. Zvinorevei kana vachiti toda kuita masmart cities kuitira kuti kuoperata kuvanhu kune kwakarongeka, mastreets anenge vanhu vachibhadharawo marensi avo zvakanaka, mastreets achigara achitutwa marara achiita sei uyo, asi ivo vasiri organized. Tine kwatiri kuenda here sevanhu vanogara muguta reHarare kana confusion ichitangira kucity council inogadzira maplans emuguta rineri? Chokwadi chaicho ndechekuti hapana kwatiri kuenda nekuti tinoziva kuti chekutanga chinotangira kuna baba. Munhu anotaura kuti chinhu ndechangu, ndoda kuti chiite tive negreen city, handiti? Vaifana kunge vakatirongeka zvakanaka kuitirawo kuti sitoteerawo zvavari kuda, pane kuti ivo vangoti takuvhara, ivo vasina kutiudza kuti takuda kuvhara. Tingati kusvika pakuzosvika pabuilding ese apere apatishinwe, kune here vekudepartment of physical planning vanenge vakaita zvechioko muhomwe, avo vanopawo futi malicense vakaita zvechioko muhomwe vachiziva kuti chinhu ichi hachizi pamutemo? Mashoko iwo handigone kuapindura, asi tinogona kuzoapindura nemashoko andichataura. Kana uchipa munhu chinhu tochiti panoenda kundotora license, handirika? Vanokuti inspector ari kuuya atisati akupa license, obva auya oinspector shop, obva andipa license. Wandipa license sei?
kureva kuti ndakarongeka. Mubvunzo weyo unotaura kuti pane zviri kuitika. Tinotenda baba. Maita basa nekutaura nesi pano paSly Media TV. Ndatenda. Thank you. What language are you comfortable? Shona, English, Ndebele, Shona. Mashop turikuona ari kuvharwa panapa. Chii chikonzero chiri kupiwa nevecouncil? Zviri kunzi panapa malicense chii zvese hapana building ngawe panapa haana kubhadhara mari dzakakwana mheno zvese zvikonzeswa according to plan. But isusu mubvunzo watinawo ndewekuti tiri kubhadhara malicense each and every year. Tiri kurinyiwa each and every year. Vari kutirinywira vachiti vari kutipei mishonga yatinamutema hanzaya pana plan. Ndo mubvunzo watinawo kuti saka tikubhadharirei 400 each and every year tichinzi mumashopu aya aribhadhara ave pakutenga. So zvatikwadza because takutotora kubata semuni kana tai kuti sene mbuzi dzakatarisirwa kuti tichazoba nemari hatizoti tichavharwa lini tichavhurirwa lini and it's month-end uri kubotana vanhu kashama lenzi akavharirwa so it doesn't make sense. That's all. Normally zvino marasikirwa nebusiness rakaita sei kuvharwa kweshopu yenyu muzuva rese ranhasi? Tatorasikirwa nemari yakawanda titombodukererai this time so tingadai tatone mari marent kudziva tinofanira kubhadhara panapa pacho pari kuda rent saka zvina kana imi business renyu nderei ramunoita panapa? tinotengesa maengines nemaparts. Tinotenda nekutaura nesi pano paSly Media TV. Asi mashoko enyu ndeapi kumaauthorities ekucouncil? Tinoti rongekai because kana tichibhadhara malicense tinenge tichitoexpecta kuti zvinhu zvese zvinopamutemo. Tiri kuona mashops ari kuvharwa panapa. Makapiwa warning here kuti tichazovhara? Tikambopiwa warning. Vanhu vangouya nhasi nekuseni. Then they started closing down my shops. Havana notice. Ndandichiti vanhu havangouya nhasi. Then they started closing down my shops. And what's surprising us is vari kutaura kuti it's got to do nema-site plan. Of which, as far as I'm concerned, kana vanhu muchinge mavaka building mutown city center kuti building iyoyo iapprove panodiwa malicenses, panodiwa approval from the city council. Saka kuti tizonzi takuoperata panapa, we had the license from city council, and then they are the very same people that came today as well vachitaura kuti masite plan haana kuapprove. Saka handikushaya kuti iproblem yedu pachii pakuti ivo ndo vakauya vachita vaapprove nhasi vouya vachiti futi hazvina kuapprove. Saka zvokukanganisa isusu it's affecting us, especially the fact that hatina kumbobvira tapiwa warning, hatina kumbobvira taudzwa vanhu vanongoya nhasi vachingotaura kuti mashops ari kuvhara. So it's a huge blow on our side. And muchitarisawo patime yemwedzi izvozvo nhasi ndi 28 2 days from now tichata kuisira kuti marentals masalaries kana uri munhu wekuti you own the business tovharirwa mashops. And ndo time yachona iyoyo yatinotarisirawo futi kuti masales nechi zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakati simukei. Saka it's a huge blow on our side. Imimi pama individual shops and individual business, different businesses. Mese mune ma-licenses here o imimi pache zvenyu amune bhadhara mari kucouncil? Tinotova nema-licenses ekuti akatonyorwa kunzi City of Harare. Akatonyorwa kunzi City of Harare. And kuti uwane license iroro handiti ndataura about plan yestructure yese ine. Pane futi license reshop. License iroro you acquire it from what? From city council. And vanotouya voita inspection. Kana wapasa inspection wochinzi wakupiwa license rekuti ita sei utange kuoperate. Mashops aya ane malicenses iwayo but they overlooked it vatangovhari. Muri compliant here kuzimura? Tax clearance certificate. Ne certificate of compliance, which means our Zimra is up to date. Irore city council is up to date, and then fire extinguishers are it's also up to date. It's also second-hand spare parts. We have a CID department. We do my registers. It's also up to date. All this stuff is up to date. Okay. But still. So how much business have you lost in a day? I can't disclose figures, obviously, but it's a huge blow because it's used to time in maybe from the 25th of every month until maybe the 2nd of the following month. No time I don't expect to push over my numbers, so it's a huge blow on our side. Very huge blow. So what's your message to the authorities, the city council? They should get their stuff in order because it doesn't make any sense that the very same people that give us licenses are closing down our shops because they're saying we don't have licenses. We have to contract my policies. We are complying
we are playing our side of the whole story. You want to say, play their side, not especially the fact that they just come impromptu. It was not right. What are they saying the landlord should do in order for the shops to be reopened? Nothing has been disclosed. We've only been told that they need to summon the landlord, and then they are going to deal with the landlord. Say my shops, because my shops they don't belong to the landlord, and we pay our rentals on time. Saga, I don't know why are we the ones now who are being affected by all this. I see the shops that have been closed, they have got a seal. Yeah. What does this mean? Now the moment you remove this seal, it means what do it say? What to chukura mtemu. Saga kana kuchungwa isiwa seal. They are basically saying we've sealed the shop and you cannot open unless they remove the seal. Because we've seen it happen before, which maybe someone was operating without a license, and then Pawano where they come with a seal. Seal you know viswa kana uchingo wapadara the fine. Saga we are assuming that with a seal also means we cannot operate until they themselves that put the seal come and remove the seal. Do you know how much fine has been instituted? No fine. We have not been told about the fine. We have not been told how long it's going to take before they open the shops again. We're just left in the blank, in the dark. Thank you so much for speaking with us on Slam Media TV. Your name? Thank you. I'm Moses. Thank you so much, Moses. All right, cheers. Tuko na mashops ari kuvarwa. Imi unoshandira pana pere? Yabona le Foken Family Takeaway Restaurant. Right. Yeah. Mthethweni une license. Right. Ine everything. Kodwa nje bangivalisiwe. Siyabona lezimra ikona. Yonke into ikhona. Yeah. Ngivalisiwe ngiphekile ukudla njengamanje kugcwele ngazi nokuthi izokusala. Kuvele watravel. Kugcwele iskafu phakathi. Ukhona ukudla. Angazi nokuthi ngiyokusaphi lokho kudla. Bathi i-reason ngeyani? Bathi i-building leli nenkinga kodwa thina inkinga yakho ne-building phela akuhlangene nathi. Thina singabaqashi thina la. Inkinga bona befanele bebopha umnikazi webuilding not thina njengamanje mina njengoba ngiaffectwe yikudla lokho engikuphekile kulandlord wami ngeke asangikhokhele so le into iaffecta mina and kulandlord njengoba inyanga iphela ufuna irent yakhe mina ke lapho ukudla ngizokusaphi uyabona lapho ngine license ngesikhathi bona bengivumela ukuthatha le license why bengazange beqale besho ukuthi khona leli building alikho emthethweni befanele beqale besho kona ukuthi leli building alikho emthethweni ngesize sikunikeze license manje mabona bephumisa ama license ema building angikho emthethweni ba wrong bona. Yeah. Okay. It can't be wrong. Be wrong. Okay. So lilashekelo le mali engakanani lokuvalwa kwe-shopping? Ngilahlekelwa imali eningi because lokhu kudla nje inyama embe ngiphekile bengipheke inkukhu eziwu6 eze2 ngipheke eziwu6 eze fried chicken manje yonke le imali i-beef ngiphekile ibingakavuthi ipapa bengisepheke i10 kg wempuphu wonke irice ngipheke u5 kg konke lokho kuhleli nje akukho umuntu ozokuthenga kuyothenga ubani asazi uyabona ikulahlekelwa konke if no ukuthi ngokwensuku ezingaki but still lona lelo usuku lwanamhlanje ngilahlekele. So i-message yakho kuba khokheli abe council ufuna ukuthi abantu be council mina ngifuna batshela ukuthi ababophe landlord bengangeni sithina abaqashi ngoba thina asikwazi mina mangizofuna indawo ngifika ngithi ngifuna indawo yokurenta ngizonikeza indawo ngikhokhela irent bona abahluphane nabo landlord hayi thina asina nkinga thina abahluphane no landlord baboke baqedelane bebodwa thina siqhubeke nemsebenzi yethu. Siyabonga kakhulu. Hope it will be resolved quickly. Zimbabwe, do you want to give us a comment? Yeah, once. Yes. Hey, what's the main reason why they are closing these shops? Okay. Yeah. Mr. Osman. Right. Yeah, I'm one of the tenants in this agreement complex. We just saw the city council just closing the whole complex. Then when we approached them, we asked them, they said that the place doesn't have a plan, that they need the landlord to come and sort out and have a better plan for the complex. We got no option. We cannot fight the officers. We have to respond and we reciprocate to their rules and regulations. So we close. So that's
what's happening here today. Okay. But as a shop owner in your own shop, were you compliant with all the necessary needs that the council needs you to have to operate a shop? Thank you, sir. I have my license. My shop license is still valid. My fire service certificate is still valid. Then my Zimra is still valid. Okay. I am compliant and everything about my shop is complete. Okay. Okay. And the closing of the shop without a warning, how much has it affected you as a business person according to your daily takings? God bless you. It's going to affect us in a way that our children will be starving now. And if this place is closed for more than 2 weeks or more than a week, obviously it's going to affect everyone. Whoever that is in the business here is affected. And it's necessary if they have given us a warning, like a week or 2 weeks notice, or even a month, that we are coming to close their shop for the reason that this place is not in a plan. Then we should know how we can plan for the incident that happened to them. But there is no quick notice, there is no notice, no nothing. They just come and everything was just be closing like that. Yes, you have spoken about this inconvenience causing problems with yourselves. How about your customers? Obviously, the customers, they will be stranded because if customers come, they don't get what they need. Obviously, we will be losing our customer, and also it will be affecting them in their daily service as well. Your message to the authorities that are in the council who have enforced this closing of the shops. Okay. What is your message? Our message to the authorities, because we are the citizen living in the city of Harare. They should see what they can do to make things to be easy for the tenants who are occupying the shops in the city of Harare, CBD. And at the same time, if there is any fine or levy to pay, let them consider the situation. Things are very hard now. Let them consider the situation and give us the levy and fines according to the situation we are facing now, because things are not okay. Even the business we are doing, sometimes we can spend the day without even selling up to 2 or 3 items. Things are difficult. And now the shops are closed. It's going to affect ourselves, our children, our customers. What business are you into? Motor space. Motor space? Yes, sir. Okay, thank you so much for speaking with us on Sly Media TV. God bless you, sir. And your full name? Mr. Joseph Jobre Osman. Okay, thank you so much. God bless. All right. Thank you, sir. Uda kuti okudiwo. Achanungu fana ndechekuti hapana zvichoko mumwezi rokuitwa. Oyo mauya kuita mafujaro. Ndozi andiri kufarira zvavo. Ndozvinhu zvandanyanya kufarira. Kuti vanhu vari kuvhara mashops vari kuita zviri pamutemo. Vari kuita zvinhu zviri pamutemo. Vana vasitambira vasi vave ma10 vanomboya kumboti pa10. Tidai vari kungovhara zvisiri pamwe. Zviri kunzika vanhu vakapuwa malicense necity council. Vakapuwa sei kana mabuildings aya asiri pamutemo? Ipapo ndinobati kuseva pachina kuti zvai zviri kufamba sei. Takunzi asiri pamutemo bani vakafira kwanza kuti kwezvi pamutemo. Ndandikuda kuudza kuti kamujekese munyaya yenyu muri kuti aiwa zvavari kuita zviri right. Pavari kuita zviri right handiri kuti zviri right ndezvekuti vasiyana navanhu vatinomboona vachifamba mustreet vemalicense. Une license hauna hot 10. Vanhu vari kungoita zvinhu pamutemo. Kufara kuti complex yese yavharwa. Hakuna munhu wasara akabhuyiwa zvinoratidza kuti ndezvechoko. Ndozvo zvandiri kutendeza. All right, ayo pakanaka. Ndikutaura nani? Ndikutaura Clayton. Thank you so much, Clayton. Chitauro chiri kuitika panapa pamashopu, tikuona mashopu avharwa, zvinokuafektai zvakadipa business? Zvinoitika ndezvekuti dai pamashops apa avavhara hatisi kuramba kuti pamwe pacho anenge ati maillegal structures pamwe asi maillegal asi zvinozoitika ndezvekuti zvinomisa zvinhu zvese mutaura production panoenda printing vanoprinta zvinhu zvinoenda kumakurukota mahombe kwaagriculture show vanogadzira mapepa avo imomo saka vakavhara manje mashops zvinoafekta business redu dai vanga vakwanisa kuti
ivo vekanzura titika osiya vaudza vanhu maoni vanhu vanobhadhira mari dzacho mabhizinesi achioperata because zvinobhadhisa business city center like now street yese kusvika from Rotten Row to Kagui they are closed, so which means everything is closed. Kana even nyika pana kwanoenda zvakamira zvese zvakatomira ipapo. Apa vari kupa here mareasons ekuti sei vari kuvhara? Mareasons avo they are dubious, vamwe vacho hasingasinzwisisika because vari kusanganisa zvehealth, vari kusanganisira mafire extinguishers, vamwe vacho vatoprodusa mafire extinguishers acho muvhata mapepa enyu haasi valid. Saka tichazonzwisisa manje kuti who is going to cancel the council guys, they are confusing us. Parutaurwa nyaya yecompliance futi zvakamira sei? Zvikureva here kuti mabuilding aya akapatishinwa zvisiri pamutemo? Hayoyo over the years mutaundi medu maborwa zvisina kutsarukana. Iyo haisi secret ende vanhu avo mbinda vakusatozviita izvozvo vanosvika pabuilding over to offer like now mudara we've got big supermarkets akafanana OK, TM, they are closing. Kofa kwauya vanhu vakutengesa hembe haisiri wega industry yasare, haisiri wega industry ka yekutengesa hembe, kutsvukisa musoro, zvinzwara hasina need zvezve, but supermarket irambe ichioperata, vanhu vachitenga supermarket. Kuna vanhu vatadza civil servants vanoshandisa maswipe cards, vanoshandisa maeco cash, havana access yekuzopinda zvimabhutiki zvirikuvhurwa zvezve, hazvina basa zvezve. Tikuti vanhu vavo vakaenda kumaindustry uku zvehembe hazvina basa mutown. Mutown want foodstuffs, want business, want ndo zvatuda. Saka kuvharwa kwemashopi iwa tingati vanhu vari kurasikirwa nemari yakawanda zvakadii vanowana per day kana akavharwa per day? We are losing millions. Generally we are losing millions. Tingatera haisi nyaya yekuti mabuildings aya haasi kuteererwa kucancel? Aya haisiriyo nyaya, inyaya yekuti kanzuru dambudziko rwati kuti kanzuru ndekuti who is going to guard the guard, hakuna munhu angasa control kanzuru. Saka zvinoita kanzuru kazviri hasi pamutemo, but tisinge kuti hatizive mutemo wacho iwowo, ndo dambudziko ratosangana nayo. Saka izvi zvinokonzera kuti nyika irasikire. Like ndakupa example kuti agriculture show yakavhurwa apa like now agriculture show kana yakavhurwa zvikureva kuti kune makambani akawanda imomo ari kuoperata. Makambani aya anoita marketing yavo, mabusiness cards, maflyers, t-shirts, printing. Izvezvi zvakatovharwa zvese izvozvo. Inzi agriculture show yatoaffect pafuti ofuti it's a national event, zvinhu zvenyika. Agriculture show ndoitwa ka1 pagore, once pagore for a week. Saka kana zvatoaffect ipapo, which means you are losing a lot of money, lot of millions of dollars. Handidi? Aiwa tinotenda nokutaura nezvepaclimate. Aiwa kutotenda mudara mutotenda kaka million tikasununguka zvedu. Mwana udzoka